Haleluya. Makadiko mose ndi mfundisi moyo ndatimbotaura mashoko akakosha kuna anamai vazhinji avo vana mai vasingashande, vana mai vasina zvavanoita mukati memaguta, vanomuka vakarara, muka vakaswera vachiti aiwa varume vanotishandira. Zvakakosha kushandirwa nemurume nekuti kodzero yemurume kuti akushandire, kodzero yemurume kuti akuriritire. Asi nhau iripo ndeyekuti ana mai ngwarai, mukai, muchenjere, nokuti mukamirira varume vakawanda vakaenda kunze kwenyika kundoshandira mhuri, vakasvika ukoko vakarora vamwe vakadzi vakasadzoka, vakakusiyai muchiti murume waenda. Vakadzi vazhinji vanosiwa malokesheni, murume vachindoshanda, asi varume vaitadza kudzoka vachipesera vaendana nasisi Jeni nanasisi Magi. Saka ndinokurudzira zvikuru kuti kana uri mudzimai ungagona kuda zvakuchengetwa nemurume, but nhasi unotasai vakadzi vakaona vari kuchema varume vasisadzoka. Saka zvakakosha kuti uri mukadzi udzidzewo kuita something, kushanda kana kuhodha madomasi uchitengesawo, kana kuhodha zvimwe zvinhu, kautsvaga basa. Zvakakosha izvozvo, nokuti mukamirira kuti murume anondishandira, vakadzi vakawanda vari kuchema, vakutsvaga basa vasina rende, vakutsvaga basa vasina pokugara, vatodzingwa, vasiwa nevarume. Saka ini mufundisi moyo ndinokurudzira kuna anamai vazhinji kuti zvakakosha kuti mugone kuzvitsvagira mabasa emavoko, kutengesa, akaita zvakasiyana siyana. Regai kuti muchiona vakadzi vanonge vachiti kutambura, ini murume wangu anochengeta. Aiwa, kana zvichakanaka hongu zvinhu zvakanaka, nokuti vakadzi vakawanda, varume vamwe vakaenda London, vakaenda South Africa, vakaenda kupi, vakadzi vakasara kumba, murume ana kugara adzoka, akasvika kandoona vana sisi Yvonne oversea, vakaondoona nasisi Purity oversea uko, vakanaka, akasafunga mukadzi. Vakadzi vakatanga kutambudzika, vakadzi vakatanga kuvhiringidzika. Saka ndinokuudza kuti vana mai vakawanda, dzidzai kuita mabasa enyu maoko, kuita kuti mangwana kana paita chaitika, kana ungava murume aita dambudziko remunhu, angava murume akusiya, udzidzewo kuzvishandira. Kana mungava murume kana afa chaiko, ugudzidzewo kuti gara waiziva kushanda, nokuti kana murume akazokuitira dambudziko iwo usati waziva kushanda, ndopopisa wakufamba wakungoshandiswa wakuita zvisina kufanira. Saka ana mai vakangwara ngavadzidzewo kuzvishandira, ngavadzidzewo kutengesa, ngavadzidzewo kutsvaga mabasa, zvinhu zvakanaka, nokuti zvinhu zvakakosha kuti mugare pamba. But vakadzi vakawanda vakasiwa nevarume vachivimba kuti murume wakaenda mabasa, murume unoshandira, asi uziva kuti murume uya ati kuramba aroora mukadzi. Saka vana mai dzidzai kuzvishandira. Namashoko andi kutendai zvikuru, rupafadzwai muite zvakanaka, hakusi kutuka, asi tiri kudzidzisana munashe nezvatinoona zvirikitika mukati mepasi pezuva. Saizvozvo nditi amen.